Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyadza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwenga, ndinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiitira sign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda. Muhurukuro yedu yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti mivhunzo pamusoro pevakafa, yatichatungamirirwa namufundisi Betera. Mibvunzo pamusoro pevakafa. Chidzidzo chedu chanhasi, vateereri, chiri kubva pane zvamunotisendera mameseji nemibvunzo yamunonyora. Saka mishoma yacho ndo yandakwanisa kunyora kuti tibatsirane kuipindura ndiina mufundisi Rwodzi pano. Ndambotora mibvunzo yakangonangana nezvinoitika kana kuti zvatinoda kuziva pamusoro pevakafa. Saka mufundisi, ndinoda kuti tibva tatopinda pamibvunzo iyi. Saka maitiro andaita, vateereri, ndanyora mibvunzo yenyu, ndobva ndabva ndanyora ndima dzemubhaibheri dzinobatsira kupindura. Saka mufundisi Rwodzo vanenge vachitiverengera mavhesi vachindibatsira kuti zvinyatsa kujeka kwamuri. Saka kana usina kubvunza mubvunzo wakadaro, unogona kubva wangokavhirwa nezvakabvunzwa nevamwe. Saka dai Mwari akukomborerai. Mubvunzo wekutanga, mufundisi, uri kutiwo, "Pastor, handiti patinoenda kuchechi tichinamata tiri kushandira mweya here? Nekuti patinofa nyama inoora." Manzwa nyaya iri kutaurwa iyi? Ari kuti patinoenda kuchechi handiti tiri kushandira mweya here, nekuti munhu akazofa nyama inoora? Saka mufundisi, torai Bhaibheri. Pataurwa nyaya mbiri panapa dzemweya nenyama inoora. Tiedze kuona kuti Bhaibheri ringabatsire sei. Saka ngatitotangai nekumbonzwa kuti Bhaibheri rinoti munhu chii. Ehe, toda kunzwa kuti Bhaibheri rinoti munhu kana ari munhu, masikirwo ake akamira sei. Pana Genesis 2 vhesi ya7. Genesis 2 verse 7: Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Saka pakusikwa kwemunhu, Mwari aumba munhu neguruva revhu, ari kunzi akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Kuti, Pastor? Kureva kuti pari kubva pabuda nyama nemweya apa. Ndo magadzirirwo akaitwa munhu. Magadzirirwo akaitwa munhu, pane zvinhu zviviri zvikuru zvatinoona zvinoti muviri ndiyo nyama. Muviri uyu ndo uri kunzi wakatorwa kubva pavhu. Saka ivhu raumbwa, raiswa apo kuti rirarame, riri kunzi rakafuridzirwa mweya weupenyu kana kuti mweya unokonzeresa kurarama. Toda kutenda, mufundisi. Vateereri, mweya wakafurudzirwa mumutumbi kuti urarame, Bhaibheri hariuti mweya mupenyu, rinoti mweya weupenyu, breath of life, kureva kuti mweya unokonzeresa upenyu. Kureva kuti mweya iwoyo uri wega handiye munhu. Mutumbi uri wega haazi munhu, asi mutumbi uyu ukaiswa mweya weupenyu. Panobva pabuda munhu. Saka opposite yeizvozvo ndo rufu manje. Ndokuri kuya mubvunzo ari kuti patinofa, handiti nyama inoora here? Saka tiri kushandira mweya. Ngatichiona kuti panofa munhu zvinenge zvaakuita sei. Verengai pana Genesis 3 vhesi 19. Okay. Genesis 3 vhesi ndeya 19. Uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu, nokuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva, uchadzokera zvekuguruva. Saka pari kufa munhu, Bhaibheri riri kubva rati nyama, mutumbi, mufundisi, ndouri kunzi uchadzokera kupi uyo? Kuvhu. Izvi pangade kutsanangura zitere kana zvinhu zvatinotogara tichiona? Nokuti vanhu vagara vanondovigwa vamuvhu kana vafa. Vatofa, handitika? Ngatione kunenge kunotinetsei kwemweya. Vhurai kuna Muparidzi 12 vhesi ya7. Muparidzi 12 vhesi ndeya 7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari akaupa. Pakufa kwemunhu kawo, ndopari kunzi panofa munhu manje, guruva riya riya patinoviga munhu, apo pakajeka apo, but mweya wabva wanzi unobva wazodzokera kuna Mwari akaupa. Saka ndofunga ndopari kubva mubvunzo uyu Kuti tiye wekuti tichishandira patinoenda mweya. kuchechi tiri kushandira mweya uyu. Ndofunga wanzi unoenda kuna Mwari. But Mungabatsi- but asi mweya uyu, kana tikafamba nepfungwa iyoyo yekuti kunamata kushandira mweya, zvinoita sokuti ko vasingaende kuchechi, vasingashandire mweya yavo, inoenda kupi? Because apa mweya pawanzi panofa munhu, mweya unoenda kuna Mwari. Ndizvo. Ko Saka vasingaende kuchechi manje? Saka zvazviri kureva ka, kana ndiri kukunzwai zvakanaka, nevasingaende kuchechi vari pavhesi raMuparidzi, pavanofa mweya unoenda kuna Mwari. Mapabata ka? Saka mweya wemunhu wese unoenda kuna Mwari, nekuti Mwari ndiye anotora simba rake rekurarama. Neusina kushandirwa. Neusina kuenda kuchechi, usina kushandirwa. Saka panobva pabuda kuti mweya uyu uri kunzi naMuparidzi unoenda kuna Mwari haazi munhu, isimba raMwari, ndo mweya waikonzera upenyu. Ehe, saka mubvunzo uyu pauri kuti, "Pastor, handiti patinoenda kuchechi tichinamata tiri kushandira mweya here, nekuti patinofa nyama inoora?" Ngandipindure mubvunzo uyu. Aiwa, hatisi kushandira mweya. Mweya unodzokera kuna Mwari panofa munhu ndo waive mweya weupenyu unokonzera kurarama. Iwoyo mweya unodzokera ndeunodzokera wevainamata nevasinganamati. Mweya Yese inotorwa naMwari. Yese inotorwa naMwari, but mweya iyi haazi munhu. Amenoti ndapindura. Saka ndiri kunyatsokunzwa, muri kuti imimi mweya weupenyu unokonzera kurarama handiye munhu. Handiye munhu. Saka kuenda, kutorwa kwaunoitwa naMwari, hatingati Caston aenda kudenga. Aiwa, handizvo. Nekuti pabva panhamuparidzi, panofa munhu wese naanga asingadi zvekunamata, mweya iwoyo unongotorwa futi naMwari. Pajeka ka? Aiwa, pajeka. Right, mubvunzo mumwe unoteerera vateereri uri kuti, rufu chii? Ndofunga Iwe unoziva kuti nyaya yerufu iyi, zvidzidzo zvese zvataita, panowanda mibvunzo yevateereri panyaya dzekufa. Ndizvozvo. Alright. Muchazoona kumberi pane mimwe mibvunzo iripo inoita kuti nyaya yerufu inetsi. Saka ari kuti rufu chii? Matorero andaita mubvunzo wevateereri, ndiri kuziva kuti ndofunga ari kureva kufa kwedu vanhu, but ndichaupindura tichishandisa Bhaibheri, tichingoreva chese chinonzi rufu kumhuka dzese, kusanganisira nemunhu. Kureva kuti zvese zvipenyu Ehe. Zvinofa. Zvinofa. Asi kufa kwacho ndokuri kunzi chii? Chii? Ndo maitiro atiri kuita. Tichaverengerwa kuna Mapisarema 104 vhesi ya29. Iri kungotsimbidzira zvinoitika panofiwa. Verengai tinzwa. Mapisarema 104 vhesi 29: Munovanza chiso chenyu, izvo ndokuvhundutswa; munozvitorera mweya wazvo, izvo ndokufa, zvichidzokera kuguruva razvo. Saka panofa chisikwa, panofa mhuka, panofa munhu, hanzi neBhaibheri Mwari anenge atora mweya wake. Saka Mwari akangodaro bedzi, chinhu chaakutofa. Mapaona kapo? Saka kana kusikwa kwemunhu kwaive kubatana kwaiita nyama nemweya weupenyu, rufu manje kuburitsa mweya weupenyu munyama. Kuzviparadzanisa. Kuzviparadzanisa. Reverse yacho Panobva panzi rufu. But kuti panyatsojeka, because mubvunzo uyu ndofunga abvunza ari kutoziva kuti ndo zvinoitika, but hameno zviri kuseri zvaada kunyatsoziva kuti chii chinonzi rufu. Saka toda kuona kuti pari kunzi Mwari anotora mweya, mufundisi, chinhu chobva chafa, zvinongoitwa kuvanhu chete here? Iwo mweya unobviswa uyu, chinhu chobva chafa. Verengai kuna Genesis 7 vhesi 21 na22. Genesis 7 vhesi ya21 nevhesi 22. Zvipenyu zvose zvaifamba panyika zvikafa, zvaiti shiri nezvipfuwo nemhuka nezvinokambaira, zvose zvaikambaira panyika, navanhu vose. Saka Bhaibheri riri kuti panguva yaNoa, mhuka dzese dziya nevanhu vakafa. Hanzi zvese izvi zvaive nemweya weupenyu mumhino dzazvo. Saka zvese zvakafa. Saka mufundisi vari kuti chinonzi kufa chinhu chese chakaiswa mweya weupenyu, simba rekuraramisa, kuti chirarame. Kubuda kunoita mweya, kufa kwechinhu ichocho. Ndizvozvo chai, ndokudzidzisa kuri kuita Bhaibheri. Chinhu ichocho chinobva chafa. Saka taakuchiuya kuvanhu manje, kuti rufu chii? Zvisasare zviri kuita kunge zvinonzi, asi pavanhu apa mabva matoti ndo rufu here? Chiverengai kuna Muparidzi manje, 3 vhesi ya19 na20. Muparidzi 3 vhesi ndeya19 nevhesi 20. Nokuti zvinoitirwa vanakomana vavanhu ndizvo zvinoitirwavo mhuka, zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufiro wemunhu ndiwo mufiro wemhuka, zvese zvino mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura mhuka, nokuti zvose hazvina maturo. Zvose zvinoenda kunzvimbo imwe, zvose zvinobva pavhu, zvose zvinodzokera zvekuvhu. Ah, toda kutenda mufundisi. Bhaibheri riri kuti panapa, kana yanyaya yerufu, vateereri, munhu nemhuka hazvina kusiyana kafiro. Ndibatei zvakanaka, munhu haana kuinzana nemhuka, asi panyaya yekufa, kafiro kacho, yanzi neBhaibheri munhu haana paanopfuura napo munhu. Kureva Haana paanopfuura mhuka. Ah, haana paanopfuura mhuka, kureva kuti mafiro anoita munhu ndo mafiro emhuka, ekuti mweya weupenyu unenge wabva mumutumbi, wabviswa. Ndo yatoo death, ndo rwatoo rufu. Kuparadzana kwazvaita. Kuparadzana kwazvaita. Saka kaparadzaniro kazvinoita kumhuka nekaparadzaniro nokazvinoita kuvanhu, ndo kari kunzi neBhaibheri zvakafanana ipapo. Runenge rwatoo rufu irworwo. Ndaona muda kutaura. Uri kuburitsa nyaya yakaoma iwe. Wezi unoziva kuti panotambuka mabira kumusha uko, pane pfungwa muvanhu dzekuti ehe, vakafa, asi tinogona kutomboita mutambo navo. Ivo vafa kudaro? Ehe. Saka kana imi moti manje sekuru vakafa vaya vaya, kafiro kavakaita zvakangofanana nekafiro kakaita mombe yakaurawa panhamu pavo. Ehe, ndo zviri kutaura Mwari akatisika. NdiMwari ari kutoburitsa pfungwa iyi. Ndo kafiro kacho, kafiro Bhaibheri riri kutoti kakadii? Zvakafanana. Zvakatofanana. Ya, pane nyaya. Handiri mapo? Ndo runonzi rufu, vateereri. Kafiro ikako kakatofanana. Next question, mufundisi. Hanzi, ko sei vanhu vachiti mweya wemunhu haufe? Alright, handiri kuona. Ndoyandiri kutaura. Wotenge muchitaura. Ndoyandiri kutaura. Kuti pavanoita bira. Pavanoitwa bira ka, mupfungwa ari kutoti mweya hauna kufa wasekuru. Ehe, but vanzwa mibvunzo yekutanga yatapindura, ndofunga maakutonzwisa kuti Mwari paanotora mweya weupenyu, mweya weupenyu uyu haazi munhu. Saka pamubvunzo uri kunzi, ko sei vanhu vachiti mweya wemunhu haufe? Handiziva hangu nharaunda dzatinogara kuti vanogona kwavaine zvikonzero zvipi, asi chikonzero chiri mushoko raMwari chinogona kudaro kuti nyaya iyi itekeshere pakati pedu ndochatoda kuti titsvage muBhaibheri. Verengai kuna Genesis 2 vhesi 17. Genesis 2 vhesi 17. Vhesi 17. Asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Uyu ndiMwari akasika vanhu ari kuvaudza kuti mukadya muti munofa. NdiMwari atotaura. Zviro kwazvo. Zviro kwazvo, kufa uku. Ehe. Saka iye zvino izvi tauda kunzwawo mumwe munhu akauyawo neimwe dzidziso mharidzo. Vanhu vabva mukuudzwa kunzi munofa, takuverengerwa kuna Genesis chapter 3 vhesi ya 4 na 5. Genesis 3 vhesi 4 na 5. Nyoka ikati kumukadzi, Hamungafi zvirokwazvo. Nokuti Mwari unoziva kuti nomusi wamunozvidya nawo, meso enyu achasvunudzwa mukava saMwari, muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Saka pamubvunzo wekuti ko sei vanhu vachiti mweya wemunhu haufe, zvimwe zvikonzero zviri kwamunogara vateereri ndogona kusazviziva, asi chikonzero chiri muBhaibheri pari kubuda panapa kuti akatanga nepfungwa yekuti munhu paanofa haana kunyatsofa. Ndo nyaya iri kubuda iyi ndiSatani. Aitii apa mufundisi? Satani ari kupikisa apa, kwava kuri kutsvaka kukuza Eva kuita zviri kurambidzwa naMwari. Saka chikonzero chakava chataurwa naEvha chekuti tiri kutya kuti tikadya takanzi tinofa, iye achibva ati hamufi zviro kwazvo. Iye Mwari ati munofa zviro kwazvo, kuita kunge ari kuti hamunyatsofi, muchafa henyu asi hamunyatsofi. You will not surely die. Kuita kunge unofa mbijana. Ndo matauriro aari kuita. Saka pfungwa iyi yakatangwa naSatani yekuti munhu anofa mbijana ndo inoita kuti pamwe kunharaunda kwamuri vabvunza mubvunzo vateereri muite pfungwa yekuti hongu afa asi afa mbijana. Saka umbijana unowanzoitika manje nesu vanhu ndewekuti aiwa afa tamuviga muviri wake, asi mweya hauna kufa. Saka chinoita kuti vanhu varambe vaine pfungwa iyi ndiSatani akadyara pfungwa iyi yekuti tifunge kuti munhu paanofa haana kunyatsofa, mweya wake unosara uri mupenyu. Ndokwandiri kutoona kwakatanga. Mubvunzo uri kuti, mubvunzo wati mweya wemunhu. Hanzi ko sei vanhu vachiti mweya wemunhu haufe? Right. Now chinhu chatiri kutaura inyaya yekurarama nekufa. Kurarama zvoreva kuti pane upenyu. Chataudzwa isusu kuti chakararama kubva pekutanga munhu uri mubatanidzwa wenyama nemweya. Hatina kuudzwa kuti mweya wairarama. Saka kuti titi haufe iwe usina kumbobvira wararama hazvisi kumeka sense. Hazvibude zvakanaka. Hazviwirirani nefungwa iri kuumbwa muBhaibheri. Saka tomboti pachiri kutokunetsa kuti uri kufunga kuti aiwa asi zveshuwa pamwe munhu haafe, pari kubva panzi padzidziso mbiri idzi dzekuti Mwari ari kuti unofa zviro kwazvo, Satani oti haufe zviro kwazvo. Pana John 8 verse 44, pastor, panobva patibatsira kuti tizive kuti pavairi ava aitaura chokwadi ndiani. Iri kuti kudii John 8 verse 44? John 8 verse 44. Imi muri vababa venyu Dhiabhorosi, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga. Haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema, unoreva zvake, nekuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Saka Satani aitonyepa vateereri kuti munhu haanyatsofe zviro kwazvo. Munhu unofa sekudzidzisa kweBhaibheri kuti panobuda mweya weupenyu, Mwari atora mweya wake. Iyoyo ndo inonzi death, ndo rufu. Ende ruri shuwa irworwo, unenge watonyatsofa. Hakuna mweya unosara uchinorarama uchienda uko. Inhema dzakataurwa naSatani nerombo rakaipa ndo dzatekeshera pasi rese. Tombonzwa kambo kamufundisi. Toda kutenda. Rambai muri pachirongwa vateereri. Tenzi kuri kupfupfuta, mananda atokwira, nedenga rese ratosvipa, hatina pekuwanda. Motirega here tife, musarare tofa, nguva yese yazara nengozi, nenyanza yamakuva. Mananda anonditeerera, chinyarara, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarawa, muna Tenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera. kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarava muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyararanyi tenzi kutya kwazopera zvese zvazozorora nenyanza yazoteramira denga razova pedyo chimiranyi mununuri musandisiyeba ndichasvika kumahombekombe ndizorore ikweyo. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mivhunzo pamusoro pevakafa. Mivhunzo iri kubva kwamuri vateereri iri kuramba ichingodzoka panyaya iyi. Taikurukura taikurukurazve, mibvunzo yacho inoramba ichingodzoka. Saka tafunga kuti regai tiitarise tikurukure pamwe chete. Hatingarambe tichimhanya tichienda mberi ipo pachiine mibvunzo inogona kutotikanganisa even pakunamata kwedu. Yes. Handei mberi mufundisi. Mubvunzo unoteerera wanziwo panapa. Pastor, sei munhu anofa nekuzvisungirira abva ati suicide achinzi chitunha chake hachipinde mumba? Maunzwa mubvunzo? Ehe, muno mustudio hatipo pakutsvaga kuti ndekupi kuri kunzi hachisi kupinda mumba. Asi ukatoona mubvunzo wauya kudai, ndofunga inyaya iri kutoraramika Iri kutoitika. pakati pedu. Chii chinogona kuva chauyisa mubvunzo wemufundisi? Kana chinokonzera kuti asapinde mumba? Pfungwa ika haibvi mushoko raMwari kuti dzidzisa kudaro. Asi ndinoona sokuti mutsika inenge iri pfungwa yekuti mweya iwoyo unozosvikotapukira pane vasara mumusha. Akakonzera kuti vanhu vasaite Akakonzera pfungwa kuti dzekuda kuzviuraya. vanhu vade kuzviuraya. Saka zviri kuramba zvakangobatirira papfungwa yekuti kana munhu afa haana kunyatsofa. Nekuti vane pfungwa yekuti anosvikoinfluenza vasara. Anovakurudzira kuita sezvaaita iye. Saka ngatitsimbidzire apa vateereri. Unonzi mweya unobuda panofa munhu, mweya weupenyu, hausi mweya mupenyu. Mweya uya uya handiye munhu ba. Mweya weupenyu wekuti ukazangana nenyama obva aamunhu. Saka kana atofa, pastor, inzwai zvinotaura Muparidzi 9 verse 5. Muparidzi 9 verse ya 5. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Kunyange nomubayiro havachina, nokuti havacharangarirwa. Rudo rwavo nokuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo. Havachina mugove nokusingaperi pazvose zvinoitika pasi pezuva. Saka munhu akafa, ndokudzidzisa kweBhaibheri uku, haana chaanoziva, haachagone kuve, in fact haachagone kuinfluenza Hapana vapenyu. Chaachagona kuita kuvapenyu. Hapana chaachagona kuita kuvapenyu. Saka hatisipowo mustudio kuti titi itai chitunha chipinde mumba, but tiri kuti kana pfungwa iyoyo kwamunogara iri kukonzerwa nekufunga kuti afa ane zvaangasikoite kuvapenyu, Bhaibheri harisi kudzidzisa kudaro. Bhaibheri riri kuti munhu kana afa, even anga aine hasha, paatongofa paya ndo paperera pfungwa dzacho, hadzichagone kuuya kuvapenyu kuinfluence. Patsimbidzirei, pastor. Apa handifungi kuti pangade Pakajeka. kuti pangade kuwedzerwa mfundi. Right, mibvunzo mimwe iri panapa ndoda kuibatanidza iri miri. Maybe inenge ine pfungwa yakada kufanana pandakaiona. Teererai minzwe mubvunzo ivateerere. Hanzi, mufundisi, roja rikafa zvinoita here kuti achemerwe pamba palandlord, uye chitunha chake chingapinde here mumba malandlord? Mubvunzo wokutanga uyu. Unoteerera uri kuti munhukadzi ane mhuri akafa zvinoita here kuti achemerwe mumba memumwe mukadzi waasina mutupo mumwe chete naye? Ndibatsirei pastor, ndibatsirei mibvunzo. Ndofunga ndo zviri kutoraramika chaizvo muvanhu izvi. Mibvunzo yako kasi. Pane watanga wero haisi yangu mfundisi, iri kubva kuvateereri. Yes. Right. Ini ndiri kuona mfundisi, nyaya idzi dziri kudzoka papfungwa imwe chete. Because pari kunzi muroja afa, zvingaite here kuti achemerwe kana kuti mutumbi wake upinde mumba malandlord? Yes. Kana kuti achemerwe pamusha palandlord pasiri pake? Pfungwa iripo ndeyekuti panopinda mutumbi apa, kana kuti paari kuchemerwa apa, mupfungwa dzevateereri ndinoona mune kunzwisisa kwekuti iye atoripo paari kuchemwa apa. Ehe, auya pamba ipapapa. Saka kuuya kwaaita kune zvakunokonzera pamusha pasiri pake. Saka pfungwa yakangobatirira bedzi pakuti pane zvaanotogona kuita. Iye afa. Iye afa. Otozokanganisa nevatorwa. Ehe, ndosaka wanzwa pari kunzi Munhukadzi. Munhukadzi ane mhuri. Ane mhuri angano mutumbi wake ungaiswe here mumba yeumwe munhukadzi? Saka pandakanzwa mubvunzo ika, ndaiedza kufunga pfungwa yemukoma kuti ndichigara kuno kwamunogara, adzimai vangu toti vashaika, adzimai vangu havana mutupo mumwe chete namai Rodzi. Ini ndisinowo pamba pakasununguka, ndingatadze here, ndaingoedzawo kufunga kuti ndingatadze here kuti chitunha chaadzimai vangu chiuye mumba menyu mukoma, imi mobva matonditi, "Munin'ina, ndaandichida zvikuru, asi hona kamumba ndemamaiguru vako, mitupo yasiyana." Saka ndofunga ndo nyaya dziri kuraramika, vateereri. Munhu kana afa, atofa. Haana influence yaanogona kuita, haana chaanogona kuita kuvanhu vapenyu. Regera titsigire nevhesi pfungwa iyoyi. Mapisarema 146 vhesi ya4. Mapisarema 146 vhesi ya4. Inzwai vateereri: "Mweya wake unobuda, iye ndokudzokera pasi pake, nezuva iro mano ake anopera." Tsanangurai. Pari kunzi musi unofa munhu, mweya wake unobuda. Kana mweya wabuda, muviri wodzokera pasi kuvhu kwaakabva. Musi iwoyo mano ake anopera. Kureva mano, muchirungu inoti thoughts, kureva kuti kufunga. Mind. Ehe. Zvaanogona kufunga, kuronga nekuita zvese zvinobva zvapera musi waafa, zvekuti iye anenge asiri kutomboziva kuti ndaendeswa kumba kwamaiguru. Ehe, anenge asiri kutombozviziva. Kana kuti ndazoendeswa kumba kwamainini, iye haasi kuzviziva. Ari kuzviziva ndisu vapenyu. Saka kuri kuti isu vapenyu ndisi tinofanira kunzwisisa kuti uyu haana chaari kuziva, atofa. Toda kutenda mufundisi. Next question iri panapa: "Pastor, pane chakaipa here kugara uchinyorera hama dzako dzakafa kwaziso pamafoni kana kunyora mumapepanhau?" Ndofunga matoipindura. Ari ndofunga ndezviya zvekuti hama inenge yakafa kana kuti kwane makore 3, wobva waenda pafoni yako kana paWhatsApp, wobva wati, "Mama, it's now 3 years, we miss you," kana kunonyora mupepanhau kuti, "Uncle, we miss you, the whole family is missing you, it's now 5 years matisiya." Zororai murugare. Zororai murugare, we miss you so much. Saka ndopanonzi pane chakaipa here apa? Apa mapisarema ati iye kana munhu afa, mano ake anopera, kureva kuti kufunga, kureva kuti pfungwa shanu. Five dzemunhu kandidzodzoka, pastor: yekuona, yekunzwa, yekufemedza, yetaste neyetouch ka. Ndo five senses. Ndo dzanzi dzinofa. Dzinobva idzodzo, dzinobva dzamira kushanda. Zvekuti chero zvabuda muredhiyo kuti tiri kukurangarirai, baba vaya havasi kunzwa. Chero zvabuda munewspaper, vateereri, ambuya havasi kuzviona. Chero wazvitumira pameseji mufoni mako, akafa uya haasi kuzviona, haasi kuzvinzwa. Izvi zvine chekuita newe. Ndiwe une pfungwa dzichiri kushanda, ndiwe uchiri kusuwa munhu akafa. Vakafa havatisuwe. Havanzwe. Oh, Saka ndo pfungwa dzinoda kuti dzijeke. Kudzidzisa kwebhaibheri ndekwekuti kana munhu aira afa, haachina mugove pane zvinoitika pakati pevapenyu. Haanzwe kusurukirwa, haanzwe kutisuwa, haanzwe kuti ndakarasikirwa. Isusu isu nemi ndisi tiri kunzwa kurasikirwa. Saka zvazviri kureva mubvunzo, hatigone kuti pane chakaipa. Matauriro atingatongoita ndeyekuti tsika iyi ikaramba ichienderera kuri kwekuti wazoziva izvi, panenge paakuratidza kanenge kakurwisana neshoko raMwari. I know kuti, Pastor, vanhu vanofa tinenge tagara navo makore tichivada, tine tiine shungu. Saka ndo zvimwe zvinokonzera izvi, but shoko razoisa pachena manje kuti kunyange isi tiine shunguka, iye haachasuwe nekuti afa. Mamida kuti ndandida kuti zvimwe unoziva zvinoitika zvinokasikirwa kemunhu. Taimboti tiri vafana, hameno kana maimbozviita, kuti kana ndimukoma kana ndisekuru vakubhowa kana kuti vakurova, iwe uchifudza mombe zvako kusango, unogwina shamu, woenda pachimuti, wotanga kurova chimuti chaicho. Ranziro zvekudhererwa, uri kurova chimuti ka, asi mupfungwa mako muna sekuru Ranziroti vakurova. Asi iwe wopedzera shungu pachimuti chakamira musango. Saka sekuru Ranziroti havana zvavari kunzwa, vatori kwavari. Iwewe pamwe ndiwo unganzwa kubatsirika nazvo. Handiti? Saka maybe ishungu dzinongoitika, but katsika ikako kari kuratidza kuti kari kupesana nekudzidzisa kwebhaibheri. Next question, Pastor. Pastor, nhai, zvingaitawo here kuti munhu ane musha wake akafa avigwe chitunha chake chisina kumbopinda nekurara mumba make? Ndofunga ipfungwa imwe chete ka. Verengai pana Job 7 verse 9 na10. Job 7 vhesi ya9 nevhesi 10: Sokupera kwegore nekunyangarika kwaro, saizvozvo munhu unoburukira kuShiori, haangazokwirizve, haangazodzokeri kumba kwake, nenzvimbo yake haingazomuzive. Munhu akafa, vateereri, haana chaanoziva. Zvekuti mauya naye kumba, zvekuti mabva naye kumochari mukananga kumakuva straight, afa, haazvizive. Saka ndoziva kuti tsika inowanzoitwa paine pfungwa yekuti aonekane nemusha wake, but paakatofa, mweya uchibuda, kubva panguva iyoyo haasisina chaanoziva. Pastor, ingotaura itipfuura. Unoziva kuti chimwe chinhu chinonakidza vateereri, hameno kuti munombozviona, titombozvionawo patinenge tichifamba mudzinhamo, munhu hanzi haanganovigwa asina kumboenda kumba kwake. Asvika kumba kuya kuya, vaakuburitsa kofini, unoona vanotenderera imba. Alright, Tobva tabvunza kuti, "Ah, izvi zvinoitirwe izvi?" Zvikanzi kurasisa kuti kana akuzodzoka asati achenurwa, arege kuuya mumba, anozokanganisa mhuri. Futi. Saka vamboti haangaende kunoradzikwa Asina kuonekana. Asina kuoneka kumba. Asvika kumba kuya kuya, vomutenderedza futi kuita kuti vavhiringe mweya wake pakudzoka. Handiti Saka zvandiri kuona, Pastor, panyaya yerufu pane confusion Iri yakawanda. serious, vateereri, iri serious. Izvozvo hazvisi zvega, mufundisi. Handiti? Eh. Ndofunga zvina Satani kumberi. Asi iwo pamwe pacho panongodawo kufunga. Kuti, Pastor? Imboti iwo baba vanobuda mumba, handiti? Eh. Votenderera kana ndikachiturukawo kunodziya mushana kuseri, vodzoka nekuko, pasvika mwene, vopinda. Ende vanogona kutenderera several times, Eka. vozorasiswa nekutenderera kawani. Kana vafa. Kana Dai vafa. kuri kwekuti vanenge Dai vachiziva. vari kuti vanoziva. Saka zvimwe zvinongoda kuti vateereri unyatsoisa pfungwa dzako ipapo. Bhaibheri rinoda kuti kana uchiriteerera ka, kuti wanamata, uisewo pfungwa dzako futi, kuti abata apa apa, timene zvatiri kutambiswa panapa. Saka nyaya iyoyo manje ine mubvunzo unoteerera wemufundisi. Nyatsouteererai, wakanyorwa uchiita kunge usiri mubvunzo. Ndiri kunzwa zvidzidzo zvese zvamuri kutipa pamhepo, asi dzidzisai vanhu kuti vangwarire parufu rwamai, nekuti mai mutorwa mumusha, hatina mutupo mumwe chete navo. Saka matare avo anoda kugadziriswa vachiri vapenyu. Vakafa zvinhu zvavo zvisina kugadziriswa, zvinozonetsa vave kubvunza zvinhu zvavo vafa. Mainzwa nyaya iyi? Uyu ari kutofambirana nesu, anenge ari kutoti kurudzira tiri muno mustudio kuti zvamuri pamhepo kudaro, dzidzisai vanhu kuti rufu rwamai rwatisiyanei nevamwe. Hanzi vane matara anoda kugadziriswa vachiri vapenyu. Zvikasaitwa vari vapenyu, vakafa, vakazozvibvunza vafa, nyaya iyi inonetsa. Pane zvinhu zviviri zvandiri kuona kastori panyaya iyi. Chekutanga, vanhu vari kuramba vachidzoka papfungwa yekuti kana munhu afa haana kunyatsofa. Pari kunzi nebhaibheri kana munhu afa afa ka zvinosanganisira naamai. Ndizvozvo naamai. Amaiwo kana vafa vafa. Right. Imwe pfungwa iri kuuya yekuti nyaya dzaamai nekuti amai mutorwa. Pfungwa iyoyo handioni sekuti inowirirana neshoko. Pakudii pasi? Huyewo nesainzi. Maybe rega timboverenga Genesis 2. 2 verse ani? Verse 21 kuenda pa 24. Genesis 2 verse 21 to 24. Mirai tiverengerwe namufundisi. Ipapo Jehovha Mwari akavatisa munhu hope huru. Akavata akatora rumbabvu rwake rumwe akadzivira nyama panzvimbo yarwo. Norumbabvu urwo Jehovha Mwari rwaakatora pamunhu akaita mukadzi narwo akamuisa kumunhu. Munhu akati, Zvino uyu ifupa ramafupa angu nenyama yenyama yangu, uchatumidzwa mukadzi nokuti wakabviswa pamurume. Naizvozvo munhu unofanira kusiya baba vake namai vake, anamatire mukadzi wake, vave nyama imwe. Taurai muri kuti Bhaibheri riri kuburisa pachena kuti kana vanhu varoorana hapaisina zvekuti uyu mutorwa, vanobva vaita nyama imwe chete. Baba namai. Baba naamai. Saka baba naamai havacharambi neurongwa hwaMwari, havacharambi vari vanhu vakapatsana. Asi saka ndibatsire apa, vana vavanozvara ihama dzababa here kana kuti mai varipo here paukama hwevana nababa? Vana patsika dzedu, vana patsika dzedu vanotupinzwa mutupo wababa. It's okay. Uko kudaidza bedzi. Asi pasayenzi kuti mwana aumbwe pane zai rababa, zai rinobva muna mai nembeu yababa. Saka mwana ihafu kubva kuna baba, hafu kubva kuna amai. Saka mwana ihama yababa, ihama yaamai, zvakangoinzana square square. Saka mwana haagoni kuti kuna mai vake mutorwa. Baba ndo vangatoita mutorwa because vakaberekwa kwakasiyana, asi mwana naamai namwana nababa ihama dzake zvakafanana 50-50. Alright. Saka ipapo matigadzirisa. Mai pamitupo hongu vakabva kumwe, asi ihama chaiye pamba. Right. Ndokudzidzisa kwebhaibheri. Ihama chaiyo pavana vavo. Pamba. Maybe zvatinoita pastor. Mirai tinzwe kambo. Tuye tinyatsokurukura nyaya. Mubvunzo wapedzisira uchiti inzwai vateereri. Ndiri kunzwa zvidzidzo zvese zvamuri kutipa pamhepo, asi dzidzisai vanhu kuti vangwarire parufu rwamai, nekuti mai mutorwa mumusha, hatina mutupo mumwe chete navo, saka matare avo anoda kugadziriswa vachiri vapenyu. Vakafa zvinhu zvavo zvisina kugadziriswa, zvinozonetsa vave kuzvibvunza zvinhu zvavo vafa. Ndoda kuti tizoskonzwa pari kunzi matare apa, pastor, mundibatsire kuti zvii zvinoda kuzogadziswa zvavanobvunza vaakunzi vafa. Ngatimbonzwai kambo ateerere. Jesu Mponesi weBethlehem, waberekwa murombo mudanga, ochava chiro chinoshamisa, kutsvaka iwe neni. Kutsvaka iwe neni. Kutsvaka iwe neni. Ochava chiro chinoshamisa, kutsvaka iwe neni. Jesu Mponesi paKalvari, waripanga vandasunungurwa, ochava chiro chinoshamisa, kundifira ini. Kundifira ini. Kundifira ini. Tinova muchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mibvunzo pamusoro pevakafa. Toda kubva tasusukidzira patasira panga paine pfungwa yabva kuvateereri iri kunzi ndiri kunzwa zvidzidzo zvese zvamuri kutipa pamhepo asi dzidzisai vanhu kuti vangwarire parufu rwamai nekuti mai mutorwa mumusha hatina mutupo umwe chete navo saka matare avo anoda kugadziriswa vachiri vapenyu vakafa zvinhu zvavo zvisina kugadziriswa zvinozonetsa vave kuzvibvunza zvinhu zvavo vafa saka muchikamu chapfuura mufundisi vatibatsira kupindura kuti mai ihama chaiyo pamusha mukudzidzisa kwebhaibheri hongu vakabva uko vaine mumwe mutupo wavaive nawo asi pasainzi nepakudzidzisa kwebhaibheri mai ihama yakangoinzana nababa kana zvichienzaniswa kuvana vavo vazukuru vavo Patakuda kupindura mufundisi panzi matara avo zvingadaro zviri chii? Inini zvandanchedza kufunga zvinonzi matara amai. Eh. Ndanchedza kufunga kuti asi nyaya dzepakuroorwa zvinonzi mombe dzeumai kana kuti pane nyaya dzinoitika mumamisha dzekuti unombonzwa kunzi vana vanenge vakatuka mai vavo vovapomera kuti muri muroyi muri kuda kudya vana vedu tunyaya twakadarotwo ndafunga kuti ndikuedza kufunga kuti zviri kunzi matare chii saka pabva pandinetsa ipapapo saka ndinoda kunzwa kuti zvii chii chinoitika kana vazofa chiri kunzi nemunyori uyu vanozozvibvunza vafa ipfungwa iri correct here imfundisi right mm. eh, muri kutsanangura chaizvo kuti matara ari kutyiwa apa eh. ndeyekuti muchidimbu eh. pane mhosva right. kana kutadzirana kwakaitwa pakati paamai nevana mumusha mumusha eh. ndo zviri kunzi yananai vasati vafa but ipapo musati maenda kure bhaibheri rinenge rinototichoka kudaro kuti vanhu vayananika eh, especially muri vana eh, kuti kudzai vabereki ndofunga zvinoda kuti zviitwe vanhu vari vapenyu eh, yes. eh, endewo chimwe chinhu chinoda kuti chinzwisiswe ndechekuti zvinhu izvi Bhaibheri kana tichiriverenga mufundisi maybe rega tidzokorore kuverenga dzimwe ndima dziri kuna Muparidzi. Verengai tinzwe pastor. Ehe. Muparidzi 9 vhesi ya 5 na 6 tobva taverenga nevhesi 10. Ehe. Inoti iyo nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva kunyange nomubayiro havachina nokuti havacharangarirwa rudo rwavo nekuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo Havachino mugove nokusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Vhesi 10. Zvose zvinowana ruoko rwako kuti ruzviite, uzviite nesimba rako rose, nokuti hakuna basa kana zano kana zivo kana uchenjeri kuShiyori kwaunoenda. Taurai pastor. Bhaibheri riri kuti vateereri, kana munhu afa wakatadzirana naye, akafa neshungu dzake, kuguva hakuna shungu, because anenge asingachazivi. Kuguva hakuitiwi hasha. Kuguva hakuna kana rudo runobva ikoko. Saka kana paine kutaurirana kungaitwe mai vanhu vari vapenyu eh, mai muchida kuripwaka ripwai muri vapenyu mudye mbudzi yenyu mudye huku yenyu kana mazofa hapana kureva kwamunoita imimi vana muzive kuti bhaibheri rinotokurudzira kuti yananai navo vachiri vapenyu right. plus murayiro une chitsidzo murayiro wekuti kudza uremekedze baba naamai okay. mazuva ako awande panyika okay. saka minyama mizhinji inouya mm. pavana haiunzwi nekuti amai vane shungu kana kuti vane shungu vari muguva inounzwa nekuti vana havana kuita zvavanotarisirwa namwari mai vari vapenyu mwari wobvisa zvikomborero zvake saka minyama iyaya inouya nekuti mwari abvisa zvikomborero pauri mm -hmm. nechikonzero chekuti wakatadza ukasazvininipisa ukasanoti sori mhai sori baba ipapo ndo panouya munyama saka satani anozviziva pastor eh. mai vanofanira kuda mombewo mairii vapenyu because eh. inoita kunge inonyanya mukutaura kwavanhu ka eh. inenge inonzi vaneibvunza vafa ndofunga ndo mabvunziro ari kuita kweseni yeah, yeah. but maburitsa pachena afa haabvunze mombe yeumai mm -hmm. mombe iyaya zviri nani tichiri vapenyu mm. tipa ana ambuya vedu mm -hmm. ani mazoona ka ipapo wataura shuwa eh. kuna vamwe vakwasha shuwa unoura eh. mwana wevanhu mugogara 17 years vana vako vagoenda kuuniversity usati wabvisa mombe yeumai usati wapedza kuroora mm. eh? masofa wakagara wakabhadhara keshi redhiyo dziri mumba matv makabhadhara keshi foni wakakesha mukadzi chete ndiye woita chikwereti. Imimiwo futi ana ambuya, aikonai kuzoti muchaona henyu achatamba nhamo, ndafa ezvino haana kundipa mombe yangu. Revai muri vapenyu. Aikonai kushurudzira shurudzira. Bhaibheri rabva ratotaura kuti mukafa zvese zvinobva zvamira, pfungwa hadzichashande. Saka hapana chakaipa kubvunza zvinhu zvenyu muri vapenyu. Torega kutyisidzirana kuti kana ndazofa. Tine taakupa Satani mukana mukati meupenyu hwedzinza rinosara. Ndoda kutenda mufundisi. Then pane mubvunzo uri panapa uyu. Chii chinosiyanisa nhumbi dzemufi neimwe pfuma yese inosiyiwa nemufi? Abva anyora mubvunzo akati sefoni, imba, purazi, motikari nemombe. Saka mubvunzo uyu ari kutiye sei panofiwa hembe dzinoita kunge dzine kakukosha kadzo, asi afa uyo akasiya foni inenge yatoo nemumwe munhu akutoishandisa parufu pacho, imba yacho inenge ichitoshandiswa, mota yacho ichitonotakura huni dzeparufu, hembe dzega ndo dziri kuita kunge dzine kakutyisa. Amene kuti makambosangana nenyaya yakadaro? Zvinosanganikwa nazvo, asi toona sokuti hazvisi kune akafa ayo. Ipfungwa dzedu dzinoda kugadziriswa. Isusu, ende pfungwa dzedu isusu ka dzinoziva zvinenge zvakanuna kudarika zvimwe. Saka dzichipatsanura patsanura kuisa zvinhu mumipanda. Hembe dzinozikanwa dza ha, asi foni inenge yakushanda. Ko hanzi munhu akafa anopfuka here? Ndiverengerewo kuna Isaiah 38 verse 10 to 11. Isaiah 38 verse 10 to 11. Na 11. Yes. Ndakati, ndichapinda pamasuo eShiori achiri masikati pamazuva angu, ndatorerwa makore angu akanga asara. Ndakati, handichazovoni Jehovha, iye Jehovha, panyika yavapenyu. Handichazooni vanhu pamwe chete navagere panyika. Toda kutenda. Ndofunga iri kubva yapindura kuti munhu akafa kupfuka ndokunonzi mweya unodzoka, handiti? Kudzoka, ehe. Kudzoka kune kutaurwa kuya. Saka vateereri, munhu akafa hakuna kudzokaba. Kungotsimbidzira vateereri kuti mibvunzo kana yave hatingaiginwe kutaura chokwadi. Kudzidzisa kwebhaibheri, nzwisai vateereri, munhu anofa zvese zvinobva zvamira. Pastor ka, nguva dzedu dziri kutitiza. Pane mubvunzo unoyu ndo wandoda kuti tipedzisire nawo. Hanzi vakafa vakarurama inga vakaenda kudenga wani. Ndozvawangoitwa mubvunzo wacho. Hanzi vakafa vakarurama inga vakaenda kudenga wani. Ndofunga mubvunzo uyu, pastor ka, uri kuda kuuya nepfungwa yekuti munenge muri kuti vanhu vari kubva vanyatsofa imi, but inga vakafa vakarurama vakaenda kupi? Saka abva apa muenzaniso muteereri akawisa mubvunzo uyu. Hanzi ana Eriya, ana David, ana mai Mariya, ana Petro nana Pauro, hanzi inga vakaenda kudenga wani. Maybe katingoteedza vanhu vaanyora mufundisi. Eriya zvakamira sei? Eriya, muteereri, pakuti Eriya akaenda kudenga ari correct. Ari correct. Regai tinzwe kuna Madzimambo. Madzimambo chapter 2 verse 11 na 12. Madzimambo echipiri, tiverenge chitsauko 2 verse 11 nevhesi 12. Ndi Elisha naElija vari kufamba apa. Zvino vakati vachifamba vachingotaurirana zvavo, ngoro yemoto namabhiza omoto zvikasvika zvikavaparadzanisa ivo vaviri. Eriya akakwira kudenga nechinyamupupuri. Erisha akazviona, akadanidzira achiti, "Baba vangu, baba vangu, ngoro yaIsraeri navatasvi vaya vamabhiza!" Akasazomuonazve. Akabata nguvo dzake, akadzibvarura napakati. Bhaibheri rinoisa pachena kuti shuwa, vateereri, Elija akaenda kudenga. Asi pangangoda kuti muteereri pagadzirike pakunzwisisa kwake ndepekuti Elija haana kuenda kudenga afa. Akaenda ari mupenyu, because vaitofamba vachitaurirana naErisha. Ehe, haana kufa, aiwa, akatomuona achitoenda ari mupenyu. Saka ngatiende pamberi pabva panzi David. Ndoda kuti tione kuti David zvakamira sei. Endai pana Mabasa 13 verse 36. Mabasa 13 verse 36. Mabasa 13 verse 36. Vhesi ya36. Yes. Nokuti Dhavhidhi wakati aita kuda kwaMwari parudzi rwake, akavata rufu, akavigwa kumadzibaba ake, akaona kuora. Bhaibheri riri kubvuma kuti David anga akarurama, akaita kuda kwani? KwaMwari. KwaMwari. Bhaibheri riri kutoti akafa. Ngatione kuti pakufa uku akaenda kudenga here. Pana Mabasa 2 vhesi 29 nevhesi 34a. Mabasa 2 vhesi ya 29 nevhesi 34a. Varume hama, ndingakuudzai pachena zvatateguru Dhavhidhi, kuti vakafa vakavigwa, bwiro bwavo bwuri pakati pedu kusvikira nhasi. 34 nokuti Dhavhidhi haana kukwira kudenga. Saka yabva yajekesa kuti hongu David aiva akarurama mumaziso aMwari, akafa hongu, but Bhaibheri rabva ranyatsoisawo rega pachena kuti David haana kukwira kudenga. Mumwe anyorwa panapa nemuteereri, hanzi Mai Mariya. Pandakaona mubvunzo ipasita ndichitsvaga muBhaibheri, ndakashaya manje. Ndakashaya zverufu rwavo kana zvekuenda kudenga. Ndofunga inini pfungwa dzemuteereri ka dziri kuti amai Mariya zvavakanga vari mai vaJesu, vanofanira kunge vakatoendawo kudenga nevamwe vatsvene vakaenda, sezvaari kufunga kuti vana David vakaenda, asi Bhaibheri richitaura kuti havana kuenda. Saka iye anoti kana ana David vakaenda, mukufunga kwake Mariya haaizosare iye ari mai vaJesu panyama. Ehe. Saka kunemi vateereri, Elijah akaenda kudenga hongu, haana kuona rufu pane zvabvunzwa. David akaita zvakarurama pamberi paMwari, akafa, haana kuenda kudenga. Mai Mariya zveshuwa ndo vaive mai vaJesu panyama. Bhaibheri haridzidzise zvekufa kwavo kana kuenda kwavo kudenga. Harina zvarakataura panyaya iyoyo, zvekuti sezvinongoitika mamatsamba ese emubhaibheri, tinongosiya pakadaro, hatienderere mberi. Mumwe ataurwa ndiPetro. Petro ndakatsvaga futi, mufundisi, kuti nditsvage ndima dzekufa kwake kana kuenda kudenga, ndakadzishaya. Ameno, ndibatsirei. Handisati tapaona panotaura kuti Peter akafa achidai mubhaibheri, akaenda kudenga. Handiti ka? Apapo. Even kwamuri wateereri, mutarise mubhaibheri renyu. Handifungoti paripo panodzidzisa kuti Petro akaenda kudenga. Mumwe ataurwa pekupedzisira yanzi Pauro. Asi Muvhangeri Pauro, mukuru. Pauro mavhesi arimo anogona kutotaura manzwisisiro aiita Paul panyaya iyi, handiti? Ehe, pane randoda kuti tibatsire zvaifunga Pauro kuti dai afa waakaita, pana vaFiripi 3 vhesi 10 na11. Right, vaFiripi 3 vhesi ya10 na11. Na11. Iri kuti kudii? Kuti ndimuzive iye nesimba rokumuka kwake, nekusangana naye pamadambudziko ake, ndifanane naye pakufa kwake, kuti zvimwe ndisvike pakumuka kwavakafa. Saka apa Pauro ari kutoti, weduwe, muchindionawo ndichishingaira kudai nesimba randinopiwa naJehovha, ndiri kuti dai ndagona kurarama zvinodiwa naMwari, ndofawo kafiro kekuti ndinofa ndiri mumaoko aMwari. Ari kuti maybe ndikadaro, pachazoitika resurrection yevatsvene, ndinogona kuwanikwawo ndiripo. Ari kutotaura kuti Jesu akafa, akamuka. Ndodawo kuti kana ndafa ndigomukawo. Saka Paul haasi kuti ndoda kuti ndikafa ndibva ndaenda kudenga. Ah, ah, ari kuda kuzomuka. Maybe papfungwa yemuteereri ka, kutowedzera mubvunzo wake kuti panyatsojeka, iye Pauro paaiti ndoda kuzomuka, kungomuka uchangovigwa here? Unenge uchizomuka rii? Saka paPauro pane rimwe vhesi iri, mufundisi, verengerai vateereri vedu, riri kuna 2 Timothy chapter 4 vhesi 6 kusvika pa8. Timoti wechipiri chapter 4 vhesi ya6 kuenda pa8. Nokuti ini ndotodururwa, aireva kuti ndakutofa ka, nguva yekuenda kwangu yasvika. Ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo rwangu, ndakachengeta kutenda. Kubva zvino ndakachengeterwa korona yokururama, yandichapiwa naShe, mutongi wakarurama, nezuva iroro, ndisiri ini ndoga, asi navose vakada kuonekwa kwake. NdiPauro manje aive mujeri, akutoziva kuti rufu rwaapadhuze, ndauda kuurayiwa. Saka paari kuti nguva yangu yekuenda yasvika, panogona kuita pfungwa yekuti kuenda kudenga, but aireva kufa. Aireva kufa, kureva kuti ndine ndisiri pakati pevapenyu. Aireva kufa. Saka ari kuti nguva yangu iyi yekuenda ka, mukuonawo kwaaiita nebasa raaiva aita raMwari, ari kuti kana ndafa ka, ndine ndakamirira kuti ndizopiwa Korona chipo cheupenyu husingaperi. Ndizvo. Right, eh. Saka ari kuti ndichachipiwa chipo ichi kwete ndiri one one, ndichachipiwa pamwe chete nevakawanda vakada vhangeri raMwari. Paburitsei pachena zvaireva Pauro apa. Paul ambotaura achiti iye, inini ndiri kushingaira kuti ndife semafiro akaita Kristu, ndigomuka semamukiro aakaita. Right, kureva kuti aive netarisiro pakumuka kwevatendi. Resurrection. Right. Ochienda pamberi oti iye, ndine mubayiro wandichapiwa pakupedzisira, asi mubayiro uyu handisi kunoupiwa ndiri ndega. Ndichapiwa pamwe chete nevamwe vese vakatenda. Saka Paul aitarisira kuti anofa, asi pane zuva rekuzomuka, panomuka vatsvene vaMwari, ndo zuva ravachazopiwa mubayiro weupenyu husingaperi. Vese pamwe chete. Saka upenyu husingaperi haupuwe musi unofa munhu. Unopiwa pakudzoka kwaJesu kwatiri kushingairira nekunamatira takamirira. Ndo patinozoti vakafa vomutswa, tozangana nevapenyu, toenda kudenga. Ndo pachamuka vana Peter, vana Maria, vana David, vana Paul, vana Abrahama nevamwe vatendi vese vakarara. Yes. Saka panofa munhu hakusi kwekuti iye ari hwana afa anoenda kudenga. Vakafa, even vanoenda kuchechi vachiita zvinodiwa naMwari, vanoramba vakafa. Asi musi mumwe chete uchamuka vakafa, ndo patichabva tamukira muupenyu husingaperi. Ndosaka muri kuona purogiramu yedu tichiiti The Second Coming of Christ. Nyaya iyi ichaitika panouya Jesu Kristu. Vakafa vachitenda, vakafa vari muzita raMwari, ndo vachatanga kumuka. Ndofunga nevatendi vese vakarurama vataurwa, ndo patichakumbana pamwe chete taakupinda muupenyu husingaperi. Ndo shungu dzamunofanira kuona vateereri. Tionekerei, vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Ngatisanganei muchikamu chinoteera. Kana pangaita mibvunzo, kana mungade kutaura nesu, asi imwe nzira yakareruka ndeyekuti kwamugere ikoko, hama dzenyu, shamwari dzenyu, vavakidzani vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist, endai kwavari, vanobatsirana nemi pane mimwe yemibvunzo iyi. Asi kana muchida kutaura nesu, tibatei panhare idzi: 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze nyadza.